Ndinoitwa mai Maradza. Ndauyawo pamberi pedare ndichida kutaurawo nenyaya yamukwambo wangu Kashungu. Wakatorana nemukunda wangu zvakanaka, vakazouya vachiti tauyawo hawana kundoroti wanekwa wafamba kana kuti zvakaita sei, wakatoti tauya nemwana wenyu kuti ite mbara yepaumba. Uku mwana wangu anga akazvitakura panguva yacho. Tichibva tatadza kunzwisisana, pakazosvika pakunongedzana, bva tazosvika pakuwati aiwa torai mwana muende naye nekuti une zvaakatakura zvekumusha kwenyu, une mimba ngeyekumba kwenyu. Saka wachibva watakura mwana wangu bva waenda naye, zvakanga zviri zvekuramwidzana. Pakazenge pakubuda mashoko, vamwe vachindinyorera pamafoni, mimi mbuya hamusi kumamiswa bebi, munotoda kumamiswa nekuhaiwa mamonya. Ibva ndatadza kuziva kuti nyaya dzacho dziri kuenda nepi. Bva tagara wandifonera, mbuya uyai kuno, pane kwatambofamba, pane zvatazwa. Ndichibva ndati ndikati ini handichakwanisi kuuyako nekuda kwemashoko atatambopanana. Ndo akanga ari kundidzidzisa kuti ndiende ikoko. Tichibva tagara ndangada kufambidzana zvakanaka namukwambo wangu. Vanditi mbuya uyai kuno, pane kwatuda kumbofamba. Ndibva ndaenda mandataurira baba, ndikati baba pane kwatuda kumbofamba namukwambo. Ndichibva ndaenda kwaHonde, vandasvika vandafamba namukwambo wangu kwawakanga waenda. Takasvika wati takazi tiuye nezvakati nezvakati, asi inini chakashandwa ipapapo inini handina kuchiona, kana ngozi yacho yawanga kutaura yacho haina kubuda, haina kutaura, inini hapana chandakazwisisa. Tichibva tadzoka, ndofunga ndakaita 2 days. Ndikati vana wangu, kana paine pamazofambazve, mazwa zvinenge zviri zvisvinu, munongondidaidza, ndinodini, ndinouya. Zveshuwa takagara. Ndobva ndazofonerwa nemukunda wangu, mama, pauya munhu unobatsira, wauya namama kubva kudombo. Saka munhu uya auya, wakabva ati ndinohaka. Saka kwazi wakandihaka, kwazi mandateerera zvaitaurwa zvacho. Saka zvaitaurwa zvacho, inini paakanditaura zvakatondivhundutsawo. Ndichibva ndati ndikati mira ndiende kumba kuna baba, ndowataurire kuti ndo zvakaita. Asi ndakati ndikanga ndasvika kuna baba ndichaisa foni yangu, iwewe wodini wotaura zvirudini zvirunetsa. Zveshuwa zvakaita saizvozvozvo. Ndichibva ndataura namukwambo wangu, zvakadini, auye timbodini, timbofambe. Mukwambo wangu akati aiwa mhai hapana chakadini chakashata. Zveshuwa wakapiwa mari ndimukwambo kaziendai, wakatopiwa very day racho iroro, bvatouya. Vakandoya batatanga kutofamba, hatina kumborara. Batatanga kutofamba. Zvinhu bva zvabuda, zvinhu bva zvagadziriswa. Zvinhu zvapedza kugadziriswa, ndakati zvisati zvapedza ndakataura namukwambo wangu. Mukwambo wangu akati, mhai, kana mapedza kugadzirisa zvinhu ikoko, ndoda kuti muzotore mwana wenyu, muzoye paanouya totangazve kudini kufamba. Ndikati aiwa mukwambo hapana chakadini chakashata. Zveshuwa zvapedza kugadziriswa zvinhu, takasimuka tiri 5. Tichibva taenda kwaHonde. Takasvika kwaHonde, mukwambo wangu avhara mashoko ake ati zaenda. Zvadaro takasimuka, pataenda kunonzi kwatete wacho kwatakakwira kunga takakwira $2 kuenda ikweyo. Tasvika ikokoko, takasvika tete waya hapana. Tasvika tete wasipo, takanga tatoti tatodini, tatogarisika. Dzakuma 8 dzemanhe, dzisati dzasadzidza kuma 8 kuma 7. Mwana wangu bva afonera mukwambo, mukwambo tiri paumba penyu, zvinhu zvakadai. Mukwambo wakati regerai ndimbofonere uyeyo tsano wangu. Wakafonerana, wapedza kufonerana.
isusu takanga tazototi tagarisika. Wachibva wati ibvai paumba pangu kuma 8 dzeusiku. Dzokerai kwamabva kwamasere. Takatanga kudzoka. Tadzoka kwamasere kuya. Takasvika kuma 10 dzeusiku. Mvura yakanga yakuchitanga uchiseta kuti yauda onaya kuti nekamwana kachechi. Tikati tochiita sei ava sevanhu vanga vajaira kugara pamashopu pavo vakati regerai ndotaure nevari kumwe shopu. Voti wiraraiwo murumu. Takarara zveshuwa murumu imomo. Mangwana acho kuseni takafuma kuseni. Tikati kazi makombe anobatwa kuseni kuti tiende kudombo kune vabereki wake semukwambo ndamushayiwa. Takararira tisina kumuona. Taenda kuya kudombo, takafumira kuseni. Kuenda kudombo, tasvika kudombo, takatambirwa. Naivo vatezvaraosho nahamwene wake tabva tatambirwa. Tasvika zvakanaka tavataurira. Wakati isusu nyaya yenyu hatisi kutomboiziya kuti muroora wakadini wakabuda. Asi maiyo ndiyo wakanga auya nemunhu wakabatsira, asi wakati nyaya yenyu hatisi kuiziya. Tagara. Maiyo wakatora foni akafonera mukorore wake. Mai ndini uri pano newabereki wake vari pano. Wauya wati tidini tifambe. Akati zvamurutotaura izvozvo zvandizviziba. Vanhu avo vakandisendera mameseji asingamboitiba. Vatazvishaya kuti zvabva papi. Wakandisendera mameseji. Zvapera izvozvo zvoti wakandisendera mameseji zvikazi wasiya hari kwazi nebanga nejira tsvuku pashopu pangu. Ko zviro izvi zviro kaindi tikati isusu hatizviziba mai. Tabva tafunga dzekuti ngatidzoke kwahonde kuya. Asi mai wavo iye mukwambo wangu wakati aiwa mbuya musanetseke bane zviro izvi. Ndikati aiwa zvinofanirwa kuda pachena kuti isusu tasiya mahari, isusu tiri kufambira nyaya dzakadai so tosiya mahari chii chanetsa. Ini handina chandanetsana nemukwambo wangu. Ndinoda kumusira hari, ndinomusira hari dzei. Patabvapo tikati ndakazovabvunza inini kuti kunoku kuna sabhuku ere. Zvikazi ndikati hatisimuki panapa tisati taenda kwasabhuku. Timutaurira kuti tafambira zvakati asi mwana wangu ndiri kumusiya panapa. Nekuti mwana wenyu watiza handizivi kuti chaatiza chii. Asi isusu takataurana kuti kana tagadzirisa mwana tinodini. Iye akati saka wakabva watiperekedza kwakuina sabhuku. Anzi sabhuku ani? Rondozai. Takaenda kuna sabhuku Rondozai. Asi mai wanga wati mukanga masvika kwasabhuku musataure nyaya yemahari dai. Asi isusu ipapapo takabva tavateerera. Takasvikawo nasabhuku. Takataurira sabhuku kuti sabhuku tauyawo nemukunda wedu. Asi tamusiya pakashongo nyaya dzakadai. Saka asi tamusiya papi? Pakashongo kuitira mangwana tatauya kuti tifambe. Avabva wadini? Vorega kuti tidini? Tifambe. Zvikazi iwe Kashongo mwana wako uripi? Vaofonerana akati ndiri Harare. Zvikazi uri Harare. Ndoda kuti kana wazouya uye muende kwaMarowa mofambe nevanhu vekwaMarowa. Akati amenoti wakapindura noti nasabhuku. Saka isusu bvatabvapo pasabhuku. Vatauya kwedu kumba. Tasvika kwedu kumba takasvika. Tobva tataurira sabhuku wedu. Sabhuku semunhu watati kufamba naye pesa. Tichifambira futi izvi tati kufamba nasabhuku. Tikasvika bva tataurira sabhuku mufambiro wataita uku. Asi tazonzi tasiya hari dzatisingambozivi kuti isusu hatina kudziona. Zvinhu zvaifoniwa ndimukwambo wangu kuti wana mbuya wasiya hari uku kwawabva. Saka hari dzacho hatizizivi kwazi nemari here amenoti imari kwazi 700 kudini yakabayiwa netsono. Ndezvekundozwa hatina kuzvionawo kuti tizvione kuti zviro izvi zviri apa hatina kuzviona. Ndiyo nyaya yangu changa. Saka inde kuti mwana wenyu wati wakabva wazouya
Ndasiri. Wakabva wazouya kwaSabhuku. Zvikazi tauya kuti handina kuona chatakagadzirisana, asi wewe wakati susu mwana wenyu hatichadiba. Ndokutaura kwawakaita, wakati mwana wenyu hatichadiba. Watezvara wakati inini handichamudi. Ndakanga ndafonerwa uzi mwana wenyu uyo akanga anditi ndarwara nepahuro mhai. Asi ndamwa mapirizi. Asi mbuya wakazotora vanhu vemumaraini wakati mwana wangu muroro wangu wamwa mapirizi wauda kuzviurayira paumba pangu. Wazibva wakurunga ndovi. Bva watanga kumupa ndowe dziya. Ameno kwazi pane wakazorumwa here. Asi zvadaro kudaro ndakabva ndazofonera mhai inini. Ndikati mhai chiiko chiri kumboitika? Zvikazi mai nini wanga wati ndamwa mapirizi asi wati wati mwana kudidini, saka ndadaidza vanhu kuti timupe ndowe. Saka ndikati iwe wamwa mapirizi? Kazi ndandomwa mapirizi ekuti pahuro pari kungondirwadza, asi wandidaidzira vanhu vekuti wandibatirane kuti wandipe chinyi ndowe. Saka zvadaro inini wakabva wazondoya paSabhuku wakati tipei ndiro rekuti tipe mwana wenyu duro rekuti handichamudiba. Asi inini ndakati apa pane mwana, ina handisati ndaane pfuma yandapiwaba. Mbuya muzani magara pasi. Uruzi mwana wenyu wadini. Zvakuya kutura. Apa ndo parunetsa kuti chakati chacho chiripo chacho takagadzirisa. Chii? Kwazi pane chikwambo takagadzirisa. Akagadzirisa ndiani wakagadzirisa? Takagadzirisa nana baba mumusha. Mumusha menyu? Imimi munotochiziva. Achakabuda chikataura. Mamagadzirisa. Saka iwe agreement uziviswa chikwambo munochiziva. Saka iwo wakati kwazi kana zvapera mochidini mochiuya tochifamba ndokuchifambire chandazoita kuti tizoziva tasiya hari tadai ndochifambire chatataita semunhu angatigadzirisai zviro nekuti iyo wakati kwazi inini ndakasha nekuti pachakahakwa chakataura kuti inini ndinokumonya. Saka iyo wakati ini ndinotya hangu dini kuurayiwa. Saka tikati aiwa nyaya yenyu imimi ndiye kuti mwana akadzoswa kumba. Ndo nyaya yenyu. Wakwamba kwakarohera? Hawana. Hawana kurohera? Havaregerei basi. Ndapinda pamberi pedera mangomutasa. Ndamira pamberi pedera mangomutasa. Ese chokwadi. Ese nchataura ngechokwadi. Ndiri pachaswa nemozvo. Kanyepa ncharaswa nemozvo. Warandibatsira. Wakaroora here? Ndakauya ndikabvisira. Ndataurisa. Ndakauya ndikabvisira. Nyanga ndinayo. Wakabvisa chii? Takauya tikabvisira tina mukoma. Wakabvisa chii? Takabvisa $300. Wakabvisa $300? Mbuya? Wakabvisa $300? Ndiyo nandina. Kashongo ebeti. Ebeti. Uya ndi murubvunzwa. Ndati wakabhadhara $300 here. Imi mbuya wacho. Mukwambo wakasiisa mwana wangu ari pachikoro Sati wakabvisa here $300? Hana kubvisa ba $300. Wakandoti kwazi toda kuti tiziwane aine 180. Saka makaziwana? Hatina uziwana. Saka iwewe Kuripisa. Saka shamani. Iwe nyaya yakatikutisire mukadzi ndei? Pamusoro wemambo. Ini ndakaroora mukadzi wangu last year muna August. Akauya achiti bindi nenhumbi yako. Akauya kwamasere basi pandinogara. Usati aitwa. Ndoti akauya nenhumbi yako. Akauya nenhumbi yangu. Ndikati handikwanisi kugara newe panapa. Hambai kwatete. Takasimuka tikaenda kwatete.
asvika kwatete akatongawo nematongera akadino akaita akati nyaya iyi handigonoisa conclusion, munofana kuenda kumba kuna mai nababa. Iye akandita ndiye ndikumba kwenyu nini, ndinoda kugara pamaseri. Kusvika tikanetsana achiti kumba kwenyu handiendi, ndinoda kugara pamaseri. Kusvika mukoma wangu afona achiti mainini makambozvionei kuti munhu unoda kugara pamaseri asina kuonana nevabereki, musina kuonana nevabereki kuno. Kusvika atomuitira zvehasha ndo patakazokwira kukumba. Tagadzirisana takatanga kugara kwataiita ainge ari munhu uya kutoti kana akangogara anotangotochema. Muruchemei handizivi apa hapinduri nguva yacho. Ukazomubvunza papaya unongokutaura kuti hapana. Manheru unotogona kutongobuda wobva totanga kutofamba kuenda. Pambacho unotera wobva wamushaya pamwe kuti afamba sei. Wozotokufonera kuti uye nditore kwakati. Chii chinomboitika? Wotoenda kototi kuti usiye munhu aripo anenge ari azviti ndiwo unenge urigara naye ende futi unenge uchimuda. Saka ndaenda komutora. Patazogumisira tati kunoku kwandinogara kuno kune mabhinya. Munhu unozogumisira adini achekwa nemabhinya. Ngatiende kumba kwacho totsanangure nyaya yedu iyi. Kwakanzi patakasvika kumba tichitsanangura nyaya yedu, kwakanzi ihasha. Munhu akabatwa nehasha unogona kuchema, unogona kubuda pamba achienda. Saka mai yako titurira mwana, dzokerai nemwana uyu, zvemuchaona ndezvenyu ikoko. Zvadaro isusu takadzokera nemwana. Wakwambonzi pamwe inyaya yekuti ndo ndakabva ndati mwana uyu mukadzi wangu akwire kudombo agare nana mama. Ndo zvakatanga kuitika futi izvozvo. Zvadaro kusvika sabhuku ati murunetsa mwana uyu ngadzoke kune murume wacho. Vadzosewa futi ikoko ndo zvaingoitika. Kusvika takuti rega tifambe, nenyaya yekuti ivo vakataura kuti fambai nayo. Zvadaro taingofamba tichingobatsiwa. Pakubatsiwa tichigara udaro mumba medu chaimoga hamuna mufaro. Majokisi chaiyo anono munhu unobva atoitonga toita zvinhu zvisingaiti. Zvadaro koti mumba macho hapana chaunopiwa, unotoitonga usina mukadzi. Kusiya kwekutoti iye kana aruda ndio paanokupa, pasina izvozvo unotoitonga usina mukadzi. Zvadaro ndakati inini rega ndisiye zvakadaro, pamwe zvichaita. Nokuti pamashure pacho achine nhumbu aitondirowa. Saka ane nhumbu ndakatokufunga kuti sezvo achindirowa vamwe vakadzi ndakangonzwa vamwe vakadzi havadi varume kana vane nhumbu. Ndakazvinzwisisa. Pandazozvara anga asingachandirowi but anga asingatodi. Aitongotora mwana obva pakati. Wobva toti ndiri kusaidhi uku ndiri mwana pakati iye kusaidhi uku. Wobva tofuka nemusoro. Saka zvinhu zvaingondikachamadza. Kusvika ndazofamba ndopakabva asichizohakwa. Ahakwa kwazi iyo shamwari uri kugara nemukadzi wangu. Paunodotamba naye majokisi unoona achifara. Paunonzwa aritaura kuti pane zvinhu zviri kufamba kumusana kwangu, ndinini ndichitopururusa vangu. Iwe paunozozwa kuda kumukadzi wako, inini ndasopedza naye kare. Saka iwewe shamwari chatosara dai ndisitotobudiswa panapa changa chatosara kumonyewe wakarapa. Tikati ndo patakabva tachizofonera ana ambuya. Tikati nyaya iyi kuti tigare takadai soka inini ndichamonywa panapa. Zvadaro ndo pakabva vachiva ndati imimi mari mandavapa mari vauya kuno. Wauya kuno goitongotsanangura zvinezvi toenda kungotsvuku tudodai. Pane pandakatovafonera makusena totogadzira kuti tiende kungotsvuku tobatsiwe. Zvadaro ndakachiona magarire ndinoita kuno kudai angari mamarriage wanhu wese aritonga yangu iyi yangu ijeri handikuna marriage yakadaro. Ndikati imimi zvinhu zvenyu zvikasagadziriswa uye mutore bhegi renyu muende nenyaya yekuti zvinhu izvi hazvichazvikwanisi. Zvadaro ndakaona mashoko anga kutanga kuchinjana ipapapo. Ndikati ini ndozogumisira ndakutukana naambuya. Mandabloka nhamba dziya. Ndabloka nhamba dzemukadzi nedzaambuya kuti tisataurira nemashoko akadini akashata. Pakatanga kufonwa nedzimwe nhamba dzacho ndinadzo mufoni mangu. Saka nanditori busy. Ndikati munhu ndichadini ndichipedza zvendinoita ndobva ndasimudza call. Ndobva ndafona. Saka yakaforinya kekutanga, kechipiri, kechitatu ndo kana kachibva ndavhunduka. Ndikati munhu uyu
unofona katatu munhu akafona ka2 akaona kuti haisi respond unongosiya ungomira wozofona futi munhu unofona katatu foni yacho iPhone zvadaro ndakabva ndaona message yakabva yapinda kwazuva nyuma tatodobva tatokubaya tikati unobva matokubaya tikati inini handipinduri paingofonwa pamwe pacho unoona pane 10 missed calls dzenhamba idzodzo pamwe pacho painoona pane 28 missed calls dzenhamba idzodzo wachitanga kuchisa mamessage akawanda tudai tunotraya kukubaya zviruramba wakambotsika pai mzimi yako inewe zvinhu zvakudotondiuraisa vandazonzwa pakuzi baba Tanya ndiregererewo zvadaro vati baba Tanya ndiregererewo kwazi tiri kuuya nhasi pamashure pacho pemameseji anga anyora achiti takutadza tatichiroro kubaya asi tichauya nehari nezvaakataura zvese tichiisa pauyi baba ukaona zvinhu izvozvo zvawazvibvisa takutadza uri murume zvadaro ndati nandimiri baba pakadaiswa handimiri ndatosimuka ndikati no ini regai nditobude ndiende kui ndobate bhazi ra4 kwaura ndiende kwaRarare pendinodzoka nyaya iyo vanenge vaona zvekuita sezvo pane zviriitika pane mameseji wandisira kuti ndiwamirire kuti wasvike nezvakutaura zvika handikwanisi ndakabva ndatobuda ndopakabva wasara paitwa zvinhu izvozvo zvakaitwa izvozvo patatofonera ndiri kwaRarare kwazi shamwari anga amakuseni acho amangwanani kwazi shamwari pakupane jira nebanga nechakati ndipo patatanga kurohwa nehando kuti saka zvinhu izvi zvendakanyorerwa pameseji ndo zvatoiswa pashopu pangu pashopu sei zvadaro tikati no ndipo pakabva vachizokwira kudombo wakwira kudombo vandazofonera naSabhuku kwasati ukuda kuno kundikati kwandiri zvinezvi ndiri kure asi ndiri kuuya vandazosvika kuna Sabhuku tasvika kuna Sabhuku vatachitauriwa kuti hanzi naambuya teerai kupi kuManika Bridge tatera kuManika Bridge takatera mari mwezuro musetesi ndobva takatera chidogadziriswa nyaya yedu takutobuda baba wangu akabatwa bhachi kuzunzwa nemukadzi wangu tashaiti saka kuruzoti zvagadziriswa baba wangu anombozungudzwa nemukadzi wangu zvinozoita picture ipi handatoti kuti ndibate vana vatezvara wanga varipo vandaona kuti kuti ndibate ka inini rega ndisiye zvakadaro nenyaya yekuti tinotomutsa hondo panapa vanenge vakuti wakumubata kudai handatosiya zvakadaro anotombobata ndakatongotora matataisawo vatatobuda inini vandatoti ndakudini ndakwenda nenyaya yekuti kushopu kwangu kudopazwa kuti ndirare ndisiriko hazviti vatatobuda mandatozwa musi Thursday yacho kwakuzi tirudikanwa panapa mambo saka tauri pamusoro mambo musati pamusoro waRarare inini ndandiripo uyu murume webaba akutabatwa khona nyaya ndakaona yakanga ine mwana awanga wauya wasina kana bhegi kana chimwe chinhu kuti wakasvika chiti akusiya mhuri dzenyu panapa matauriro wakaita kuti atauya kusiya mhuri yenyu hatichazvigoni zvatiremera mazvo saka vanhu vakati ko mwana moenda ine mwana wenyu kuti hatikasosarawo nemwana wenyu machitosarawo newedu ava vakati mwana isusu hatidiniba hatimudi tatosiya kana ngosiya pasina kana munapukenere mwana hana nemunapukene nhasi kana kuti anga achifuka hapana kwaitauya kosiya munhu kumba kwake sitakutoenda ndipo takazotanga kuti aiyo Sabhuku nyaya isukende kwa Changamire atibatsire nyaya iyi saka maona yakasvika zuru nyaya iyi panapa zvimwe zviri nyaya kuti pane nyaya dzimba kana kuti mari dzisingafaniri kubatanidzwa kushandiswa pane nyaya yengozi pane nyaya yekuroorana ndechipiri then kokuchuya nyaya yechitatu yerudo chero chete kuti mumeneji macho mungori nerudo iri vanhu varongogara wese varongodana naye because zvatotsvaga tese tunyaya twokutsvaga kuti tidzingane
Because kuti muitaura kuti chekutanga kuti mukadzi unozwaurorwa umusha woti ndoda kugara pasitoro usingasviki kumusha kwakarohwa. Chekutanga chekutanga chandokubvunza kuti zviri possible kuti amboweikororwa kwacho wakambopererwa ndiani akauya ega kuti ambori kumboenda kororwa kwacho akamboperekerwa ndiani kuziva kwatoita izvi wana tiri ndo basa rakakuperekedza wana kana wana wakutizira kana kuenda saka tete akaenda kuziva mwana wamashuku ndiani ndochekutanga ndimurubvunzwa ndochekuta sei chekutanga Kuenda ndakaenda ndega, takaenda tutonetsana. saka wangori kuenderei murunetsana Aiwa, ini ndaiziva kuti ndanga ndinayo mimba yake. Saka ndakati ndakuya ikoko. iye anga achiramba mimba Airamba mimba. Pandati ndakuya ikoko titaure tiri panzvimbo kuitira chii? Kozi inini pandakaita mimba ndandineyo kupi ikoko vatanga oramba mimba. Ndikati kutaura tiri pafoni kurudini. Kurunetsa vana mai anotodzwa ndiri kuende ndakati mama ndinodzoka ina ndina kwenda ndineyo anoenda ndinewe iye kurorwa. Ndakaenda ndichiti ndikasvika tikawirirana zviro zvindudzoka anobenda nehembeba noanda tikasvika ndudzoka ndochitaura kumboti ini ndine nhumbu asi kuti ndudzi wabereki murume airamba ndikati hazviti kusvika tazoenda kwatete tete akati handitoni pane paugusira wakati woga wakaenda usina intention wakaenda uine intention kuti motaurira towirirane kuti ndine saka nhumbu pawakasvika makawirirana yakati hamuna ndakasvika bhati hambai kwatete pataenda kwatete tete bhati iwewe zvokuti une nhumbu handipofungiriba chorutera imari dzehanzvadzi yangu ndikati tete handisutera mari yehanzvadzi yenyu ndine nhumbu kanziendai kwangu ndika ndinoenda sei kana kwana mama wacho iye ari kuramba kuti mimba yese yaniba yake ndobva ndatoramba kudi kuenda shuwa ndakaramba kuenda ndikati asi ndikabankuru bafona akati mainini isusu tinoziva kuti maidanana nemunin'ina wedu uyai tidini titaurirane ndobva ndatosimuka bhataenda bhatasvika kumba akati mama nababa mimba yese yaniba yangu ndo hatachienda kumashopu wakanga wakudondidzosera ndika ndinodzoka sei kumba tisati tawirirana kuti mimba ndeyani ndeyenyu ndobva akati ngatidzoke takaenda pawatsomba pane famasi iripo bvapapo vatengwa mapregnant test vacheswa bhata ndabvuma shoti une nhumbu asi ini ndinoti timboende kumasikani ndizwisise kozi madheta angu ndinodini ndinomaziya takaenda kwadokta Kanyenze kanzi inini dokta madheta angu ndinomaziya madheta angu emusi wa 28 July ndo madheta angu kanzi werenga pachiyapa pakombiyuta apa achingotora uyu murume kuti andiudza kuti nhumbu ndeyangu anokwanisa kundiudza ndakabata foni yake ningoona arudzwa ngoti nhumbu ndeyani nhumbu ndeyangu ndobva ndatanga kugarisana nemurume wangu tichigara taingonetsana nemurume wangu pambacho ndototi kubuda shuwa ndaibuda kutoti tanetsana ndautobuda hangu ichokwadi ichochocho ndobva andiendesa kumba vandati asi chikoro zvendakasiya chikoro kozi kuenda kwanandaita ndadodzoka kuti ndidzoke chikoro nenhumbu yangu ndawakandisisa chikoro ikani ndakwenda hambai kuna ana mbuya ndoti inini ndauya kuti tiziyane ndidzosere mukadzi wangu kupi kuchikoro kurora ndichaenda korora muna January tichienda kumba kwenyu bamutoko ndozvakataura murume wangu achitaura bamukuru shuwa ndo mashoko akasvika kuna ana mama wangu kuti hatina kuya korora tauya kuti tiziyane mukadzi aendepi kuchikoro takaenda $180 aiwazvo izvazvo mamuda kuziyana chii angado ndidzosera saka chama aiwa hakuna mberi dzakadai kuzitawa yakozivana 180 ati tanguya kutiziva kuti mwana adzoke kuchikoro but chachiri important chiya kudzoka kuchikoro nekana nhumbu yangu yakatakura nyaya yanga iripo yanga ine nhumbu yawakatakura nekuroorwa saka pakauya achiti tauya kutizivana mamuda kuzivana chii iyi mamitsana kare chama muda kuzivana chii anga asinoziyana neni akanoziyana nani uyu mukoma wacho akati tirikoziyana newabereki kuzivana kana wazivana wakuda kuzivana rei dhiri renyine kuzivana nanga rirei rari rekuti wandidzosere chikoro aiwa uinei wachikudzosera chikoro saani
Wangada kudzosera kuchikoro sani? Pawakarumboenda kuchikoro ndoka kwakuendesera? Aiwa, wakataurana nana mai. Aiwa, pawakarumboenda kuchikoro ndoka kwakuendesera? Aiwa. Saka wadawo kuti wakudzorera kuchikoro sanani? Ini ndandati ndodzoka. Ndati wangada kudzosera kuchikoro sanani? Hawana kuroora asi wada kudzoka kuchikoro sanani? Semadhona here? Aiwa. Sechi? Semurume wangu. Semurume wangu? Saka uchipinzi Maria wakaonze kuzivana kuti ndini mukwasha wenyu. Wakaroorwa iwe? Weda kuziva kuti wakaroorwa iwe. Ore, wana sekuru wacho wari? Wana baba wako? Pana nasekuru. Wakatambira mari yako ndiani? Akatambira mari, mama ndiye akatambira mari. Akatambira nana sekuru. Saka sekuru wacho uri? Sekuru wacho uri pakatambira mari? Sungai sekuru? Ndimi sekuru? Pamakatambira mari yakana nemukomana yakazi ndechi? Mari yawakatambira akatambira mai wacho wakati ndauya kuti ndinoda kuita mukwasha. Ati ndinoda kuita mukwasha. Mbuya akati ini mwana uyu ndakanda kubhadhara mari tangu chikoro. Saka munondibhadhara mari tangu chikoro. Saka mai akati takaimanzosera mari yangu yechikoro usati maroora? Ndizvo? Saka which means mwana haana kuroorwa? Nekuti kuri kuroorwa waifanirwa kuenda koororerwa kuna baba wake kwamutoko. Ndosaka ndikubvunza mbuya kuti mbuya imimi ndimakashaisha nzira yemwana. Nzira yemwana imimi mai ndimakati itekokai. Makazvifunga imimi mai musina kufunga future yemwana. How can you say tanemandipa mari yangu kuchikoro mwana asati aroorwa? Chekutanga ndekuti mwana aroorwa. Aroorwa kapanouya aroorwa kuitira kuti aiti mune mungava wangu gava. Saka imimi chamamuda wamufunga kuti mazuva ano wafanwa anoda ama 2000 anoda dofo ndiani? Wamurwa kufunga kuti mimi anoda dofo ndiani kuzi ndauya negrade 2 wangu? Wamurwa kufunga mazuva ano anoti ndauya nedofo ndiani? It's your responsibility as a parent kudzidzisa mwana wako kuti future yemwana iite zvakadii? Zvakanaka. Ndodzidziswa mwana ndiani? Ndodzidziswa ndiani? Saka iwe kwaungomudzidzisa pese kwako kuti uzochaje mukwasha? Kuti mukwasha kana wewe uzodzidzisira mari yako? Saka iwe responsibility yako as a parent iri pano. It's your responsibility as a parent kudzidzisa mwana wako, kumupfekedza, kumugarisa pakanaka, kumupa chikafu. It's your responsibility. Chinonzi parental love, parental guidance, parental this, chii? Chinobva pariri iwewe mai nani nababa. Ndiri kana wakuti iwewe wakutengesa iyo duty kuti iitwe neumwe munhu. What do you mean? Kuti mupapa wako rora kuti chimbosiyai ndiro kusaidi chimbotangai madzosera yangu kuti mwana wakasvika form 4. Mwana wacho akabva aita mufundirei wamambo vakunamarei vavairwa mari wakafunda kusvika papi? Kosi yechi? Kosi yekusona. Saka kosi yekusona ndiyo yakabva iti mai yaite VP kuti mari yake yapera yakawanda. Waibhadhara mari patemu? Taibhadhara pamwedzi. Mari pamwedzi? $50. Saka kosi yako yanga iri for how long? Yanga ine 6 months pachikoro, 6 months attachment. Saka 6 months $300. Saka which means pamari yechikwereti yechikoro wakanga usina ne120 wozwa kwaya ne180. Asi kuroora hauna kuroora. Pamakambopinda mukwasha macho mumusha makambopinda muri muri wanani wauya kudzosera mari refund yechikoro? Makapinda muri muri wanani? Pamakawatambira vana vasekuru, sumukai sekuru. Pamakawatambira vana vasekuru vachipinda mumusha kuti wapinda mumusha makati mukutambira vanani? Baba wacho wakataka mutaurira kuti ndiyo nhawini. Baba wacho uripi? Uri kwamutoko? Baba uri kwamutoko mwana achigara kuno? Chii chakaitika mwana wamai?
Mwana wamai ere taurai. Muri wande. Saka mai mutasimba kuti be mari yako. Makaramba kuya baba wacho edi. Baba ndio ekwani. Ndio kama roho. Saka, waenda tawe kama roho kuti kwa unongo murume. Kuyabotambira mari mwana mbamba murume. Kana urara kwa toera na sebo mama. Mamlota huyu arare sebo mchapeji. Endapinde kusamini kotambira roho remwana wake sahani. Ayo, ndoza ndikutaura kuti apa munhu akakanya bhora rese ndi mai. Mai wakaenda kudhumanisa musoro nekukara. Kara. Because mwana anobva ndiripo. That's the truth, mwana anobva ndiripo. That's why mai aine simba obva mwana. Mwana wamai wakauya akaberekwa ndimai. Ndosaka mai aine simba rese obva mwana. Asi simba renyu makaenda kuisa bati wrong. Because mwana haasoka maruwa. Mwana haasoka maruwa. Baba wake mai ndi munomuziva chikwesai moko pasi. Ndi munomuziva baba wake. Baba akamuitira ndi munomuziva. Saka zvamaifanira kuita mwana uyu asati apinza wako mwana wamusha umu. Anzi, maifanirwa kunga imi makaendesa mwana. Musha baba wake anororwa musha baba wako. Ende inyo zviri kurikuona izvi. Muri kuti zviri kunetsa pamwana uyu asiri kwamarowa. Motoka marowa kunochengetedza zviri mwana wenyu. Uyu mwana zviri kunetsa nezvakwa baba wake. Hasoka marowa. Zvamuri kufambiswa namarowa muchiswera muchizi pane ngozi pane zvinei namarowa bhozi haasi mwana namarowa. Muri kutakurisa vana marowa mutoro isiri yavo. Imi mai torai mwana muendese mwana kudzinza rake. Zvinonetsa mwana zvinogadzirwa kudzinza rake hazvigadzirwi kwamarowa. Musakanise madzinza pe. Kumba ndakaendeswa kumba ndinokuziva. Saka chakasisa zvokuziva 108 izouye kwamarowa isingaendiko kuti. Kutaura inini kusazoziva kozi bangu. Ndati kana kumusha kwako chikuziva ukaendeswa. Pakauya 180 sei 180 yakauya kwamarowa isinafanira kutsvaka kwako. Murume wangu akati mari inosvika kwamutoko asati ndaanayo. Asi kuti ndoziyana nevabereki wako kuitira mangwana. Izwa, wakaziyana nemubereki 1. Hauna kuziyana nevabereki. Wakazivana nemubereki 1. Mumwe wacho wamuziva, kwamurume wako hamuzivi. Haana kutombosvika. Mari yako yakapana nokuti makapana pamusika wehuku. Mari yako yangu fana kuti mandikabviri pamusika pe kumbotabidzana mari. Ndozvawakaita. Because kana chiro rwakaita toziva. Unotombererwa kakuchikora. Kuti mwana wabuda musha mwana warohwa. Ati mari yeswa mundiro. Yotaurwa mwana warohwa. Chiite kuti mbeki wake igare zvakanaka mwana zvitaurwa. Saka iwo no ndiro. Nothing. Ndiro yako pocket ya mai wako. It's a lesson. It's a lesson. Yatofana kudzidza isusu wana mai. Wana mai kana mauya mumusha wanu newana wasiri imomo. Musawaitise tsika dzeimomo wozandi dzawo. Mwana kana ati kurei ngaaende kudzinza kwani kwake kuti musazokomplicate zvinhu. Senge zvomakuita izvozvo. Ivi nyamba murume akabvuma kuchengeta mwana wako handi wake. Kukubatsira iwewe bosi azviwa iwewe nesanzu rake nesanzu rako. Hana kuzwa sanzu rake pamurume. Azviwa sanzu rako. Asi wechiziva kuti sanzu rangu kana rasvika mumusha rinozobviswa kuseri inonzi chihembe chamunopfeka kuzasi cheZambia. Chova chaiswa kwakanaka kunze kwemusha. Hachira miti mundonzvenzvera kuseri meZambia muchitendera nemusha. Aiwa chinobviswa chogadzirwa pakanaka. This is a lesson, a very crucial lesson kwakadziswa munhu. Kana waita murume mwana nemumwe murume mwana iye ngaende kumusha kwake. Tsika dzemwana iye ngadzidze tsika dzemusha kwake.
mwana ngaamusamudzise tsika dzikwake. Musadye zvinhu zvevamwe madzinza mumisha yemamwe madzinza. Zvinokudzokererai. Mwana uyu zvaangachitaura zvazvo zvimunesa zvese ndobuda zvishavuma ndobuda zvishavumweni ndoita sei zvese ndoita handi responsibility yekwavanhu vakamarova baba kufambira chinhu ichocho. Kumusha kwababa wake ndiwo wanofanira kufambira chinhu ichocho kuti wazive kuti chiri kunetsa pamwana ende iwewo mupambo zvakafanira kuti wanaurora akatopiwa nelist. Vanhu vakakupa list handiwo vanhu vafanira kukupa list. Saka iwe nyaya iripo ndeyekuti chekutotanga kune zvinhu tu zvausina kuita. Hauna kuroora, hauna kuramba. Wazvizwa? Hauna kuroora, hauna kuramba. Because pawakadzosa mwana wemushoma wakamudzosa wakabhadhara here bhuku? Takabhadhara wakariramba wakati hanzi endai kumba kwavo ndiziti ndekwani kwababa wacho. Asi mari yedu isusu yakatambiriwa pamba. Ndosaka ndakutaura zvokufanira kuti iwe pamwe ndipo ifanira kunge wakaona mufano. Ndipo wakawandirwa. Iwe baba wacho unowaziva here mudziwa? Handingawazivi, ndinoziva sekuru ndiwo ngwakamira. Saka wainzienda kuna vose kuna kwakuse asi wakamboora 180 ndiwo wakatambira 180. Kune wakavabvunza kuti pandanga pakaiwa 180 yangu ndikuendesa bhuku. Ndio zvandakavataurira kwaziwe ende ikokoko enda kumba kwavo chaiko chaiko. Ndikati panapa ndopendinoziva panapa. Wakambobvunzawo here baba wacho kuti baba wako waripi? Wakamboenda here kuna baba wemukadzi wako? Handina kumboenda pana. Baba wacho hawapera, baba wako hawapera. Vabereki vako hapana? Baba vangu mimi baba mimi makadiwo kubatsira mwana kuti azive kuti zvati. Apa baba vangu vasakwanisa kubatsira mwana because mwana akagara zvakamukadzi. Ndakutondere kuti munoona angagara kudiwa mumusha. Saka munhu anomusapota hapana. Aiwa, ukaona vanhu vakuenda kwese president test nechi madhau ndoza masainzi emudhauta. Hamuna kutamba shakuta here? Ukatamba ukaitira ukati bhuka. Ukaona munhu akuya akupinza iwe unozwa kuti ihedzi. Unoita sei? Doubt. Ndozvazvikuita pano. Haungatiwo musikana atondinamitiswa. Wanimitisa ndiwe. Woti ngatimuende pregnancy test. Ngatimuende kwatete. Ngatimuende kwakati. Masainzi kuti mukomana was not ready kutanga asikatodi. Mari yekuti tiende kumusha kwenyika zimura atisandana. Kunyembeya zvese zvatutaura kuti hatina takatouya wakataura kuti chimbomira ichimotaurirana. Iwe are you ready kusangana natezvana wako chaicho? That's the issue. You are not going to start with Murambise. Isusu Rambisi. Arambisi one, Rubasra one. Asi wewe wacho mzai ndio wakararana yeye ndio Aitika ndechekuti baba gunzo. Wakararana yeye ndio Jesus acha ndimwana wako uyu. Wacha akatopindira naye. Makazoendera DNA test mwana zavo. Hatisati taenda nenyaya yekuti madhays acho akauya takapinda kwatete. Patete kwacho takazotobva takunetsana nenyaya yemakozi. Aiti akafonewa obuda panze otaura aitaura neaitaura. Fona ina basa se business fona zamba. Fona isi yako bamusanetse kuti BP iri polisi yako. Munhu kana ari pafona don't every time ari pafona utora zvinhu zvakashata. Pamwe utotora business utotora chi phone is down don't use that I put out it no. Iwo pawanga utikaira zako endera. Ari paikuda kuti. Saka where is the difference? Why you why you kuda kubva phone yake yese yako? Wanga kunyumwe.
Wangochi mbonyumwe zodo kufoni ngoyese yauya kuda kuzwa kuti iri mbotaura nezvenyi. Nyaya yako yanga iri papi nefoni yake? Yanga yekuti kana mimba yapo zvati. Anga mawezi kutsvaga kuda kutsvaga kuramba mimba. Right. Kana tito ngona sunza mugoja. Taura izvi ndikuona kuti daka. Pamwe pane patisikuya swabi zvino. Pamusoro makombe. Ini ndinoka ndoda kumirira baba vobaba. Zvekuti ngozi ndeyekumusha kwake. Ngozi yakabatwa nerumusha kwamai. Kwani? Kwamarowa. Ndokune ngozi yainesa pamwana. Ngozi inesa apa pamwana? Ngozi kwamarowa. Saka inoenda kwamarowa seiko mwana asiri kwamarowa? Ivo havasi kutsanangura kuti mwana uyu ngozi iri mumusha kwamarowa yakaiswa pamuzuku. Yakaiswa nani? Iruzi yakaiswa nanasekuru. Wakatambira 180. Yakanga iri yani ngozi iyoyo? Ivo ngavachitsanangure kuti yanga iri yani kuti nyaya yese. Tete kutora kwaita mataura semunhu aruziye padera. Chimbotitsaurira izvo. Nyaya iri Pedzai pabata. pakanaka. Nyaya iri kuzi baba mudini wedu, baba mudini muringi wababa. Ndiye akashaisha maoko. Ashaisha maoko. Ndobva waisa ngozi pamuzukuru mwana wehanzvadzi yangu. Yakura mwana musikana akura. Ndobva wabvisa. Ndobva yazoiswa pane kusho. Uyaro. Saka akabvisa ndisekuru avo. Wakabvisa pamwana wavo. Kubva waisa avo. Sekuru. Torai chiro chete. Kana uya ili yakatuwiri handizivi baba wangu ndizo zazviri handitozvizivi nyaya iripo sekuru na tete mwana wenyu imimi ndo papa kaiswa mweya munomuziva here ime vambori pamwana wenyu? Handitozvizivi saka pamwana wenyu hamuna chamakabvisa? Hapana. Saka tete uri kunyepa? Hapana. Tati tete uri kunyepa here? Iye mbido tete uri kunyepa here? Iye ndiye matsanangurira wake aya. Aiwa, handisi kutaura zvake zvatsanangura. Ndiri kutaura zvenyu zvamunoziva. Ndiri kubvunza zvenyu zvamunoziva. Inini kutozwa kutafambowa pandiko tatozwa kuti pane baba wako wakashaisha maoko. Saka zvemazwa kuti wakashaisha maoko mamadini? Inini handisingazvizivi. Aitati makabva madini pamakutaura kuti kwenyu akashaisha maoko? Handina chendakaita. Nanhasi hapana chipatipai? Hapana. Nanhasi hapana. No, it's okay. Alright, bata hamuna mchinyararai. Taura mwana. Nini ndakazvizopa nandi. Ndavaudza vakauya vakafamba neni. Nini zvese zvakaitika handisi asi kunonzi ngozi yanga iri pandiri yakati ndodzoka mumusha mavo. Ndogare pane kamwana kadoko. Kamwana kanova kaseke mwana wamukomana. Wanzi ndiye mukomana waanoda asi ndakogara ipapapo. Wakati ndakungozwa iwo vanotete ndoruzviyanzika nzi yakadirwa doro mukicheni chichi asi ini ndakati ndisasatsike bamba pasekuru avo nechiro chokana pamai pekugara handina kutotsvaka pekugara kuti dai ndagara nemwana ivo sekuru vakabvuma zviro zvavo kusvika zvabviswa kuti zvibviswe pandiri wanga wabvuma sekuru wangu zvikaiswa pane mwana musikana karipo kamwana kadoko kakanzi ndo kakaisirwa zviro kari pari kamwana kakagara kakauya ndo kakanzi kakaiswa zviro izvo. kakauya mwana kari vika mwana aska kari kunze those are not kutaka. Unaona watu kutaka. Alikuwa shamba ndio waita. Zawaita hapa. Zamaita hapa. Sisi ndio zatiti shamba.
mai watu wakubuda kunze wobva wasiya iwewe mwana wako wabata mwana wako anaongochema anakuta sei anoziya mama wake siku atitorari bako baba iwangu kuziyo tikanasi kumaari ivi mune makore mangani? Ini 20. 20? Yes. Mayorowa mune mangani? 19. Ndiri mwana wacharowa? Kuyarapo. Akakachechera ndokakanzi kagara chiro chachiri pandiri. Ini chaiso ndifamba musana mundani kubva pazvakadahwa handina chinondifamba. Saka uyu mwana anoita sei? How does she behave? Haana chaanzi aratidziba kana asati akura pamunotambira mari yake ndo pazvichabuda. Musatransfer maproblem. Matarisira ari kuita mwana uyu achitarisa mai iwawa akuita umwe remazviona. Matarisira ari kuvaita umwe arikutarisa mai avo. Matiba. Hazina kudaro bachanga. Zvakadini. Chokwanira kapona. Zvakadini. Hazina kudaro bachanga. Zvakadini. Mwana. Uyu mwana webaba wake ndo. Ndiwo akamutakura. Sumuka tori mwana. Such a beautiful young lady. No. Ati zvakadai pangu hatikozofaniri hatikozoipa. Izwai papo. Mararama upenyu hwenyu mimi. Mararama upenyu hwenyu mimi. Makulast kota upenyu hwenyu. Makuenda. But no, mirai papo. Musaite utsini ba. Kutransfer problem. Kubva kuno another innocent soul kuendesa kuna another innocent soul. Iwe kufara unonakwa nomwadori mwana mtsiku. Unozwa sei wakadhakwa kana uchiona mwana wako? No, izwai baba. Bambo, chizwai baba. Izwai baba. Izwai taure kuti hapana chandaiziyo. Then people can assist you. Alright, izwai baba. Handimi unotransfer because hamuna knowledge yacho. You will not transfer sei. Asi pane nganga kana apostle kana chiwa makashandisa kutransfer. Saka indirectly it's you. But what is it? Ini ndichizwa wangari pacho wakanyara ini ndichizwa hanzi chakataura chegoti iwe une mwana unodisisa ndio andodogadzikira ndibve pamwana wemutorwa ndokutaura kwazvinoitwa wangari pacho wakanyara ina kungozwawo wangari pacho ari pinga wataura nongedza angari nongedza ataura wangari chichokwadi charutaura mwana ndakaenda katakaenda kaenda kwatakaenda ndobva mweya wabuda uchitaura pano ukati nini pandiri panapa handichadiba pamutorwa ndakuda kudzokeswa mumusha wekwamaroi asi ndine pandichaenda kogara ndichazozviratidza kana mwana akura ndobva atisane kumbondisa pambudzi kana pamari mari iyoyo yakasiwa iri pamba pehata dzengu pane peyakachererwa pamba mari iyoyo handiti zvadaro zvikazi anenge azoita muedzo wekutora mari iyoyo ndiye achatakura mweya asi ndopandichazorora ndiri kusvika imimi maenda kogadzirisa konditsvaga kumba kwangu muno ndichakutaurirai kuti ndirepi mhepo iyo yakataura ikati ndire kwasamutanda kucheruguru tikabvunza zita akaramba kutaura zvaiitika apa baba ine machira aishandiswa nababa munini baba munini vashaisha maoko vakaisa mwiya wemufi pamachira vaishandisa machira iwayo segona gona irorero vaitishandisa mumusha vachiti nderekurapa naro saka gona iroro ndo rakanga rakumesa pamwana right. So inyaya yakanaka iyi
yajeka manje yanyasa saka nyaya iripo ndekuti tete pakaitika zvinhu zvese zvamuripo munozviziva newamwe wese, you are all witnesses kuri chinhu chakaitika. Saka tikuti wana tete muri kuona kuti chinhu chimamaisa pasi chisingafanuka chini chakupwanya imba yomwana asi neindi rudzi wenyu chakupwanya mwana imba yake isinei nemi. Gadzisai chinhu chenyu chinoda pamaruwa, chisaende pamwana uyu, chisaende pamwana uyu, ripai kozi yenyu chinhu chipere. Pamwana uyu yakati ndabva handichadzoki, asi iye ngasasadzokerezve kopinza gumbo rake mumusha kwamaruwa kana mumusha makaroorwa mai wake vakazi ngasapinde. Saka toti izvi kuna baba wake wakaendesa here endai moture mwana uyu kumusha kwababa wake kozi mutora ngasatsike mumaruwa ndo makamuchengeta munotaende kupi? Alternative yamamupa ndeipi? Kana rukwasha achinge auya vanofanirwa kuti wamutori woenda naye utaenda kuita zvese zvinozoitwa zvokwasha kumusha kwake kwamutoko. Hamumiriri mukwamboba. Imimi ndimi mune mwana wemunhu. Imimi hani mwana wa mukwamboba.